madhokacherewa naMhanduwe tauya nogapuro nhau dzomanhoko dzozuva ro13 mwedzi uno waGunyana. Hurumende yedu iri kubudisa pachena kuti vanotiona somafuza nyika yese. Kureketa kuno wati iwo wachagobhadhara nomari yenyika zvikwereti vari kukoromora. Vari kuda kugosenzesa zvichehwa zvakati tacha nonyika kuzara. Asi vari kufunga kuti zvichehwazvo ndozvedu isusu waridzi wenyika, kwete zvavo zvekuita madiro aJorgina. Mutevedzeri wogurukota noringana zvokudzivirirwa kwenyika Victor Matemadanda aita mapwapwa nyasi. Mapwapwa ache anga ari akanangana naIan Kama Seretse-Khama aimbova mutungamiriri weBotswana nokuti ari kutsigira #ZimbabweanLivesMatter. Ian Kama akabvira kunyangwe munguva yaMugabe ari munhu akamira pachokwadi chokuti muZimbabwe munake. Izvi tinoramba tichindomutenda tichiti iwo wakuruwa wareke zvokusikinya tukonozvo. Kumwe kunyepa kunoitwa nehurumende yedu kuri kubuditsa pachena kuti waribe chavari kuziva. Soda Zhemu ari gurukota rozvomwoto munyika ati iye nyika yedu inongoda makore 3 basi kuti itange kutengesera dzimwe nyika magetsi. Ati iye magetsi enyika achanga achigadzirwa nevazhinji vari kuzvimirira wega achasvika mawati anosvika mabhiriyoni 3. Izvi zvinotoshamisa nokuti paribe kana chibodzi chavari kuziva. Kana kuti zvinhu zvinogotora nguva yakadini kuti zviitike, waribe kana chibodzi chavari kuziva. Wareketa wari nyanzvi dzozvomagetsi wati zvinokoneka baya zvavari kureketazvo. Heno kuti wari kufunga sei wanhu wavo. Ichokwadi kuti ukavhunduka katikwatara unongooneka turi kwakako. Bato reZANU-PF kubva zvarasangana nebato reANC riri kuramba richindoita kupupa furo nekureketa zvakawanda. Kureketa kuno wakatoti vachagoda kugosenzesa masimba avo onyika kuti wagokumbire South Africa isunge Patrick Zhuwao, Walter Mzembi naSaviour Kasukuwere. Wati watatuwa vamwe wevanhu vari kukonzeresa kunyonga munyika. Vari kuidi chokwadi kutoti hurumende yedu iri kugara iri kundosha. Chipatara cheWilkins chiri kutadza kupa vanhu mapepa okuti dzihwamupengo waongororwa ukabuda wanaro kana waribe. Izvi wati chimuchina chinobudisa mapepa akanyoriwacho chiri kuseenza ba. Izvi zviri kutobudisa pachena kuti vanhu waribe kana hanya nebasa ravo. Tinoimba kuti guta reHarare vanoshandisa vanotekedza chipatara wachaita tuzvinu kuti zvisenzeke zviri nani. Turingadzo pasi rese. KuZambia vabereki vari kundochema nonyaya yehurumende kubva kuisa kwayaita mupfigwa zvikoro zvakazvimirira zvega zvakaraenderera mberi nokufunda, asi hurumende paribe kana chibodzi chiri kufundika. Kureketa kuno wose wehurumende pabodzi pono zvikoro zvakazvimirira wakandodingana nobvunzo dzokupera kwegore. Paribe agoziva kuti bvunzodzi wapwerewa wagadzirira zvakadii kunyanya wari muhurumendemo. Kunyika yeAustralia muguta reMelbourne kwasungiwa vanhu vanosvika 40. Vanhu vanga vari kuita zvokuratidzira kuti mupfigwa wakaisiwako ubvisiwe. Vari kuda kuti mupfigwa ubvisiwe kuitira kuti upenyu hwavo huenderere mberi. Wazhinji wavo watambisiwa tsavatsawa nonhamo. Idi nhamo ikakugara matunduru unotambisiwa tsotsa. Tanzania noUganda dzasainirana pasi kuti dzigowaka pombi inotekaidza mafuta aribe kuuchikiwa. Pombi kwainenge yakarepa makiromita 445. Pombi kwaichange iriyo mari inosvika mabhiriyoni 3 nochidimbu. Ichange ichibva kuTanzania kuno oiri yavo kuenda kuzambuko rokuenda munyanza rotanga muTanzania.
Namibia yagoita zvokusunga vanhu vashanu vaisenzera mapazi ehurumende akasiyana-siyana nokuda kweuori. Mumakore ekubva 2011 kwaiwa zvizhinji wavo wakagotenga dzimba nozvimwe zvinhu mumari inosvika mari yokunamibia mamiriyoni 400 awanga wakaba. Takadaro mabi angu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.